kungamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobox patiri kupfuurira mberi nebhuku redu kutonhodzwa kwachauruka. Chitsauko 8. Musoro wenyaya. Mashiripiti achauruka naropa rembwa. Kwakati kwapera mazuva 3 kubvira kupoya kwakanga kwaita chauruka kubva munyika yamambo Dzumbunu, kwakatanga kuitika zviratidzo, mashura, mashiripiti nezvinaniso. Kubinga raiva nerukova rwakawira chauruka kwakatangisa kuonekwa moto waifungidzirwa kuti waiva wezvipoko. Moto uyu waionekwa munguva dzamanheru. Pamwe kwaiitwa mheremhere yaishamisa kwazvo. Isu sekuziva kwedu, zvinhu izvi zvaiitwa nachauruka, asi vanhu vaDzumbunu zvakavatyisa pamwe nekuvapunza musoro. Vakambomira vachifunga kuti zvimwe zvichapera, asi zuva nezuva zvakaramba zvichitonyanyisa kutyisa. Vakambokokorodza hondo kuti vombonoona zvaiitikako, asi vakabvako vochikoranisa makumbo nokumhanya. Vakazofunga zvokushopera nokupira shoko iri kuna ropa rembwa. Hevo vamupa mazano. Ingoti yamuraiwo nokutipa mazano kana muchinge mationera zvatingaite nenhamo yativinga kudai iyi. Ndizvo zvaakanga akamirira iye ropa rembwa. Akatora zvinhu zvake zvokurapisa ndokugara kwakadaroko achishopera. Akatanga kupopota achiti, hevo vari kumatenga. Imhaka yeiko yatakapara, yamava kutirangira nokuti uisira zvipoko namadhanana akadai munyika yamakatipa. Hamutauri here tikasvataripa zvedu? Zvino zvamava kuda kupedza rudzi, muri kufunga kuti muri kuita basa here? Kutadza ndekwedu isu vari pasi. Kabva tiitirewo tsiye nyoro. Ipapo akabva atangisa kurovanisa hakata dzake. Mushure mekunge adzirovanisa katatu akatanga kuzunza musoro, achiita sokunge pane chaaiona kana kunzwa. Nguva yose yaiita izvi, miromo yake yaifamba-famba sokunge aitaura nomumwe munhu. Nyama dzekumeso kwake dzaiita sedziri kukakatwa-kakatwa. Apedzezvo akasimudza musoro ndokutarisa vanhu achiti, hama dzangu, yandaona pano ihuru kwazvo. Takapara mhosva yakakomba kwazvo yatiri kunzi tiripi. Zvanzi izvo nevamwe vakarangwa panyaya yachauruka. Tiripei nokuti makatiranga nokutiuraya tisina mhosva. Taitoita zvekumanikidzwa. Zvino imi panzvimbo yokutinunura makatipfuudza muchitoita zvekutinyomba kwazvo. Zvanzi ripai na50 emombe okutiuraya kwamakaita pamwe nokurega kutiviga. Kana izvi zvisina kuitwa, vachasvika pachinhambwe chokubaya vanhu. Izvi ndizvo zvandaona hama dzangu, hapana zvandingaite. Vekumhepo hatingaite mapitse navo. Mukahuru muchiona zvatingaite kuti tibise zvirango zvarehwa izvi. Kwakambonyararwa kwechinguva chaizvo, munhu wose achifunga zvakanga zvarehwa naropa rembwa. Iye ropa rembwa ainge achingokwenya munhu nakasiyanwa achiti, dai vangori pachete. Pava paya mambo akazopindurawo, chokwadi musha wangu wazopinda mhepo. 50 emombe anobvepi? Ini ndichinge ndakamborozwa kudai nachauruka. Chete hapana chatingaite, nekuti hatingagoni kupikisana nezvokumhepo sekutaura kwavamupa mazano ropa rembwa. Zvino mombe dzacho dzinoenda sei naye vamupa mazano? Ropa rembwa akamborovanisa hakata ndokumboti kunun'unu achiita sokunge pane chinhu chaari kuongorora. Akarovanisa rwechipiri ndokubva adzungudza musoro. Mushure mezvi ndokubva anyatsochonjomara. Mukahuru, zvanzi ngadziiswe mubinga racho riri kubuda mashiripiti nezviratidzo. Zvanzi ivo ndivo vachaziva zvekuita nadzo.
Hapana akapokana nekuti zvakanga zvataurwa naropa rembwa. N'anga huru yaDzumbunu yaifungidzirwa kuti ndiyo chete inopa mazano erugare rwakanaka kuvanhu vaDzumbunu. Naizvozvo mombe dzakatinhwa ndokunosaidzirwa mubinga muye. Kuzoti vabveko, ropa rembwa akavaudza kuti remangwana acho aizovapa mushonga wokuti vamwe vavo vasimbe hana. Ava mauro vanhu vose vakakotsera. Ropa rembwa akamuka ndokuenda kubinga kwaiva naChauruka. Akaona mombe dziya dzakachengetwa naye. Vakadzitinha ndokuenda nadzo kubinga ravo vakadzisiya vadzipfigira mune rimwe ramapako akanga arehwa naChauruka aya. Mushure mekupfigira mombe, Chauruka akasara mubinga raiita mashiripiti ari. Uyuwo ropa rembwa ndokudzokera kumusha kwake. Ava mangwana vanhu vakaungana vakaita mhomho vachida kupiwa muti wokusimbisa hana. Vazhinji vakaunwa asi vamwe vakaramba. 50 avarwi ndiwo asina kunwa. Pa50 apa ndipo kakanga paine magamba makuru aya: mutonhodza, matambanepfumo, chigaduro nachirombo. Ropa rembwa akadova nyengetedza, asi ivo ndokubva varamba chose. Zvisinei, akati achaona zvaachaita navo. Mambowo nemhuri yake havana kunwa. Mushure mekunge vanwa muti uyu, matumbu akatanga kuzvimba, asi ivo pakutanga vakafunga kuti zvechokwadi waiva mushonga wekusimbisa hana. Vamwe vavarwi vakanga varamba kunwa muti uyu vakazoisirwa muhwahwa. Mushure mamazuva 2 vakaona kuninga kuya kwanaka ndokubva vatenda ropa rembwa kuti akanga avaitira basa rakanaka chaizvo. Kuzoti rava zuva rechi3, vanhu vazhinji vakatanga kuzvimba matumbu. Zvakavashamisa zvikavatyisa kwazvo. Vakataurira zveropa rembwa kuti avape mumwe muti. Ropa rembwa akati, huyai tiende, ndizvo zvandinodaka izvozvo. Akanyepera kurapa achivabvisisa mombe. Mushure akazonyevera Chauruka kuti auye. Chauruka akauya akapfeka ngundu yedehwe reshumba nechinhu chiye chaakanga apiwa naropa rembwa. Chakanga chakafanana nohuso hwemunhu. Muhuro akanga akamonera ganda reshato rakapendwa nechuma chichena nechitsvuku. Vanhu vakamutora ndokuenda naye kuna mambo. Mambo akamugamuchira nokumubvunza kwaakanga achibva. Ndinobva kure chaizvo, muka huru, akapindura Chauruka nezwi rakanga rine mutinhimira. Ndange ndichingofamba zvangu ndichingorapa mumwe murume, ndabva ndangosangana nemumwe murume andiudza kuti kuno kune vanhu vanoda kurapwa. Saka ndati regai nditsaudzire ndizvionere ndega. Ichokwadi, hama yangu, zvinhu zvacho zvawandira munhu mumwe chete. Kuti zvirapwe nemunhu mumwe chete zvabva zvangowanda. Kuti tizvisvitse kuvadzimu hazvibviri, nekuti n'anga yangu huru yati hazvingaitike mwedzi kana uchinge wafa kudai. Ndingafare kwazvo kana ukamubatsira. Ndinoita, asi ndinotoda ndamborova hakata dzangu kuti tione chakananga. Usati watanga kurova hakata dzako, ndinoda kutanga ndaziva zita rako. Zita rangu, akadaro Chauruka nezwi nyoronyoro. Ndinonzi Damba reHakata. Mambo akadaidza mumwe murume akanga aine matumba akazvimba ndokuti, zvakanaka Damba reHakata, doshandisa miti yako tuone. Vanhu havana kumboziva kuti ndiyeyu akanga ari muvengi wavo Chauruka, kana kumbofungidzira zvavo napadiki pose. Ropa rembwa akaita sepasina chaanomboziva. Akamirawo navamwe akatarisa zvaida kuitwa nemurume uye, Damba reHakata. Iye, Damba reHakata, Chauruka, akaburitsa mishonga yake nehakata dzake, ndokutanga kukandidzira achidzirovanisa. Kuzoti apedza, akati murume uya akanga adyiswa navaroi. Akamupa muti wekuti arutse. Kuzoti apedza, akati anoda mombe 2 dzaitsika. Akarapa vanhu vazhinji kwazvo,
achiti aida mombe 3 kana ina pamunhu mumwe nomumwe. Pamwe aiti nhingi haana kugadzira midzimu yake, saka aibva ada nembudzi imwe pamusoro, iyi iri yokuteurisa. Pakadoka zuva akanga arapa vanhu vanokwana 30, idzo mombe dzakanga dzangovafararira. Ava Mauro mambo akamupa pokurara, asi asati arara mambo akamuti ashopere aone kana pakanga paine chakaipa chaizowira iye nevanhu vake. Chauruka akadzirovanisa hakata zvakare ndokuti, muka huru, pano ndiri kuona zvizhinji. Pakamboita nhamo huru kwazvo. Akamutaurira zvose zvakambenge zvaitika nekuti aizviziva, sezvo ari iye akanga azvikonzera. Zvino chazara apa changamire, ndechekuti muone zvamungaite kuti musimbise vamwe vake vamusina kuuraya, vanoti chirombo nemhizha. Chokwadi, nyika yenyu yapinda mhepo mukauro, mukasachenjera. Chokwadi, muchaparadzwa. Hezvino ndakadai ini damba rehakata. Akabva asimudza maoko ake mudenga. Mambo akaona kuti chaiva chokwadi, nekuti n'anga yakanga yabaya gudo nomukanwa. Saka akabvunzazve, ko, vanofaneiko nhai vadamba rehakata? Asati afa, akavatemera nyora, ndokuti vanogosara vofa mushure mechinguva chishomanana, mushure mekunge iye afa. Zvakanaka changamire, apo panzwika. Hazvinganaki here kuti mubve matigadzirira zvinhu izvi, nokuti ropa rembwa zvamuwandira. Ndingakutendei chaizvo, nekuti mhizha iyi nachirombo vanhu hatisingafaniri kurasikirwa navo. Mambo akanga ava kutenda zvakanga zvichitaurwa naChauruka, damba rehakata. Kuita ndingaite zvangu, asi muripo wacho mukuru chose. Ndikagadzira vose vari vaviri kudaro, ndinozoda 20 emombe nembudzi 4 pamusoro, nokuti ndikawana pandinokanganisa bedzi, ngozi inozowira ini murapi. Vanhu vakashama kwazvo pavakanzwa muripo wakadai, asi hapana chavaigona kuita, nokuti n'anga chinhu chavaidedera, uye yakanga ichidoma zvinhu zvakanga zvaitika munyika yaDzumbunu namazvo. Chauruka akanyepera kurapa, ndokubva vatemera nyora achisa muti waiuraya. Dziya dzavainzi vatemerwa kuti vagofa kana afa dzakaita zvokurumikwa. Pakupedzisira vakazonwiswa muti usina chawaishanda, ndokubva asimuka oenda kundovata. Rava rechimangwana akati aida kumbonotinha pfuma yake achienda nayo. Akatinha mombe dzaipfuura 100. Usiku hwacho ropa rembwa akaenda akandomubatsira kubinga ravo. Iyi yaiva pfuma yakanga yabiwa munhu wose achiona. Rava rechimangwana vakaenderana narwo rwokutamba nehakata vachirapa. Pfuma yaDzumbunu yakatanga kushomeka. Ropa rembwa naChauruka vaipota vachituta usiku, vachinoviga kunzvimbo yavo iya. Vanhu vachiona kururama kwakanga kuchiita vamwe vavo, vakabva vati damba rehakata akanga ari n'anga yamandiriri chose. Chokwadi, murume anorova hakata zvisina mukara akamboona pasi pano. Wainzwa vamwe vanhu vachitaura kudaro. Mbavha 2 idzi dzakaita zvokukunha mombe. Vanhu vaiti zviri nani kuti mombe dziende pane kuti vapere kufa. Chauruka achiona kuti mombe dzakanga dzashomeka, uyezve nguva yokufa kwachirombo namhizha yasvika. Akaoneka Dzumbunu navanhu vake ndokubva angoenda. Zuva raakaenda ndiro zuva rakasara richifawo vanhu vaviri ava. Chinhu chakashamisa ndochokuti vanhu vaviri ava vangagofa sei ivo varapwa nen'anga yaiziva basa zvakadaro. Mutonhodza achiona izvi akabva atanga kufungira n'anga 2 idzi.
ndatenda nekuteerera kwenyu.